Pane mashoko anobuda achitogwa nemaprominent ZANU-PF supporters vakaita sana C Mukungunungwa pamwechete naComrade Tino vanobuda taura mashoko aiwa at the passing on of Edith Ncube anova ari kunzi ndiwo mai vahonorable Owen Mudha Ncube. Sanamira mashoko atina vanhu vachibuda vachitaura mamixed feelings vachitaura mashoko akasiyana siyana pamusoro pepassing on. Don't forget subscribe like ubva tina on the bell icon. Timuda pa hendo yakanzi Comrade Chibage Tino tunaona that this post was also forwarded naSi Mukungunungwa anobuda achiti it is with profound sadness that we announce the passing of Mrs. Edith Ncube, the beloved mother of our esteemed ZANU-PF Midlands Province Secretary for Security, Honorable Owen Ncube. We extend our heartfelt condolences to Honorable Ncube and his entire family during this. Poster picture the mother vamurukona ava vari kunzi aiwa ndo vatisa. Topinda mucomment section vanobuda vanyora vachiti legacy of love, kindness and dedication continue to inspire us all. Vanobuda vanyora vachiti don't bother ourselves, chemanai kuzano kwenyu ikoko, siyanai nesu macitizens. Vanobuda chine matambudziko machiti my deepest condolences. Vanobuda chiti 2025 will be the worst year for you ZANU old buffoons. You will be dropping dead week in week out like flies. The atrocities and the pain you have caused to the people of your country comes personally to your households this year. 2025 is a cursed year for ZANU. Muhondi anopinda achiti -1 beneficiary of looted state funds. Ndomashoko atikuona vanhu vanobuda vaitora kuti aiwa tuna vanhu vanenge kutofara pamusoro pepassing on vachiti aiwa beneficiaries vanofanira kudya mari yezvinhu zvalutiwa aita -1. Panapa tiona kuti vanhu they are not happy aiwa influence kana kuti mabatiro kana malutiro ari kuita maresources munyika yedu munyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu motodi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.